Right, mukoma Jevita iyi ngatimboisiya iyi nyaya hombe yanga ndafonera inyaya yemagetsi akadzima pachipiwa adresi nemukuru wenyika. Generator chairo ranga risina fuel rebackup. Saka amenoti vari kuti varoda kusvika 2030 vachinyasoitei. Ndikati ndikanimbobata mukoma Jeff Judah pamwe nemumwe muonero wakasiyana newedu watiinawo. Chinonzi State of the Nation Address yavanopa an abbreviation yekuti SONA. Zvinoreva kuti head of state is addressing people, the state of vanhu vari munyika, the natives. Yes. Now vakanga vachiadresa vari muimba yenyika, which is the parliament. Now ndobva paitika an outrage shortage yemagetsi for a few minutes. Yes. Now the head of a state adzimirwa nemagetsi. Handisi kuziva kuti magetsi asati adzima akanga achiadresa ani, because if you look about it, the 3/4 of the city of Harare, it was in darkness for 15 hours. Andisangapinda mune mamwe matowns nekumaruzevha. Toda kumbotaura around masuburbs akatenderedza the parliament. Andidika? Ndakuwadzana Mfakusu, Greenview, Budiriro kundosvika kuseru kwaMheno kuno. Mheno muchipeso kwanga kusina magetsi for more than 15 to 20 hours. Zvinhu zviri kuitika every day. Saka iye paaita ari kuadresa, aiadresa ani magetsi asati aenda kuparliament, because vanhu vaida kuadresa vakanga vasingamunzwe, vakanga vasingamuone, vanga vari murema, aida kuadresa. Yeah. Sorry hangu ndokutaurira mashoko anogumbo. Waaida kuadresa ndiani? Then tobva ipapo toenda pa second thing ndeyekuti 2/3 yematowns ese ari muZimbabwe and cities vari pasame crisis yekushayiwa magetsi. And this ibumbwa manje riri busy kuadresa. Riri kuadresa ani? Waraida kuadresa magetsi tati asati aenda, aida kuadresa vanhu vari murima vaasiri kunzwa, kana kuti anga achiadresa hama dzake dzekuzambia kune magetsi. Ndopesera ndane mubvunzo kuti anga achiadresa ani. Then ndobva ndaenda pakuti Jacob Mudenda, Parliament of Speaker, let's put aside the fact that he is a criminal, a serious criminal, is a thief, is a robber. Let's put that aside. That is here kuti impavha paside. That ungomuti mutsvena akarurama. Munhu waMwari haana mhosva kunyangwe riri gandanga ari mbavha. I'm not putting that into consideration. Let's put it to the point yekuti Jacob Mudenda akati munhu iye achatemba kwazvo zuva raakaberekwa naro. All right, iwe Mudenda iwewe Jacob, Speaker of Parliament, wataura kudaro iwe, but remember warwadziwa ne few minutes dzekuenda kwemagetsi. Iwe Mudenda, but kuma-hospital countrywide, day in, day out, week in, week out, month in, month out, year in, year out, vanhu vari kufa mu-ICU mu-intensive, magetsi anoenda, madhokita akabata mareza blade. Madhokita tozo pamwe pacho vanotozovhenekerwa mamatoshi, but most of the time vanhu vari kufa mumahospital nekushayiwa magetsi. He never speak out kuti na panapa inini manjika, this Minister of Health must be fired nokuda kwokuti vanhu vari kufa kuzvipatara. This Minister of Energy must be fired nekuti he was supposed to make sure kuti magetsi arimo muzvipatara.
He never said that. He never said the Minister of Finance must be fired. Kuparliament nokuda kwekuti he allowed munhu akatora mari yemagetsi yekugwanda nedzimwe project akawanda yemagetsi nyika ina magetsi, people they are dying. He never said that. He was worried about SONA, State of Nation of Address, that you can postpone it. It's not an emergency. The State of Nation of Address, it is not an emergency. You can even postpone it. Achaitaura mangwana, kana kusukira mangwana, kana pakati pe usiku, kana after 6 months haina basa. Inogweta basa reko because inoda kuitwa nemunhu akawina election ere. MaBumbwa muZambia akawina election. Yipi yakambowina election. Yavangatochemerera kuchemerera kwacho kuti toda kuita SONA. Unoita SONA yei, unoita SONA yei, unoita wakawina here election. Inoitwa kana president akaelektwa nevanhu. Zvino kana wakazviisa iwe unoita SONA unenge uchiitira mukadzi. SONA yekuitira mukadzi wawe nevana vake. ISONA yaaniko iyo yavada kutiitira MaBumbwa aya maZambia. Ini ndiri kudzokorodza kuti aya manyasaranda mabranda. Inini ndakati vana mabranda aya MaBumbwa hausiri weka. Saka why should they fight you? Anda kumbokunzwa one day uchiti vanhu vamabranda emaBumbwa. Inini dhini ndiri kutaura. Ini Jeff Judah dhini ndiri kutaura. Dhini ndiri kutaura. Ende wacho Jacob Mudenda ari kushandisa senemu yekumusha kwaamai vake. He is a fucking Bumbwa, is not one of us. Ana chuhuri vana vakangodzokera kumusha kwavo kumanyasarando karipi akadi kutizira kuSouth Africa ende vakatizira anditi kumusha kwake. Asiko kunyasarando mubranda yo. Ichinyepera vanhu kuti ndonzi mhofu. Ndakazoona ndakati hakuna shawe yakadaro kumarudzi redu, hakuna mabranda aya, hakuna mhofu dzemukono dzechibranda aya. Bvai pano imi manyasarando putseke wenyu. Ndakavaudza avo. Vanhu vakazoshamisika kuona rakutizira rakaenda kumusha kwako. Zimubumbwa ivo, mabwida, mabranda yamachawa. So nawe magetsi, nyika iyi haisi kuda kuti igadzirwe magetsi nemabranda aya. Aiwa, magetsi anoda kuti tizviitire tega. Zvinhu zvichatanga kufamba zvakanaka kana muZimbabwe tane utungamiri hwemuZimbabwe. Kana tichinawo uyu wemachawa, hazvifambi. Ndikuramba. Ndosaka nchitaura paFacebook page yangu. Kana ivava vari kuti iwe niwo kunyanya xenophobia, kuti ndavauya kuFacebook page kwangu vataure kuti uri kunyanya xenophobia. Ndoka ndiri kutonyanya kunyanyisa kutaura ikoko. Ndikutotaura nchiti vaBumbwa toda kuvarimainder kumusha kwavo kuti mune kumusha kwenyu mazvinzwa mabrothers nemasisters, hamusi maZimbabwe, mune kwenyu chaiko chaiko. Kunoko takakurera hedu makayamwa zamu remuZimbabwe, makadya chikafu chemo, makakura muchimamira matoilet emo, but muri kumusha kwenyu. Vamwe wenyu vakavigwa muZimbabwe, don't worry, but muri kumusha kwenyu muri mabranda aya. That thing they must know it. Mwana akakurira musha medu isusu wehanzvadzi yangu kana waatete vangu, tinomurimainda kuti muzukuru une kumusha kwako hauna mutupo nesu. Tichitofoga kumbezi tese, tichitodya chikafu chabikwa mundiro mumwe chete, tichienda kuchikoro chimwe chete. Ndinomurimainda kuti hausiwe pamusha panapa, uri mubranda aya, une kumusha kwako. Ndo zvandiri kuita izvozvo. Saka ava zvemagetsi emuZimbabwe handai vakasiyana nazvo izvi. Ndavasiyana nazvo havambozvikwanisi. Kunyange vakadzinga vanhu vese vakaunza vamwe vanhu vese situation emuZimbabwe havaigona, hamusi mavo kamunyika, havana blessing yenyika. Ndavasiyana nenyika yedu. Ndavafunge zvekuenda kumusha kwavo. Inda iro Jacob Mudenda risina kuti ndakufunga kudzokera kumusha kwangu nekuti magetsi adzima. Ndinongofunga zvekuti toda kudzinga vanhu. Ndingafunga Zimbabwe rudzimwe iko zvino zvane vazukuru nevazukuru apa. Inda asingataurire vazukuru vake kuti tine kumusha kwedu kunyasarando tichadzokera kumusha. Ipa rukutonotuta mamwe manyasarando hobo. Izi chingoti makamunzwa here Mudenda? Jacob Mudenda zimubranda here, hatina maZimbabwe nakadaro. Umboona muZimbabwe nakadaro. muZimbabwe ndiweka wandiri kutaura nawo newewe. Ndavasiyane nazvo izvo, ndavataure zvekumusha kwavo MaBumbwa. Zimbabwe neZambia yanga iri nyika one copy.
kupikwa yakaita nyika yeFederation of Rhodesia Nyasaland. That was not a political federation. It was neither a fiscal federation. It was a labor broking federation kunotsvaga varanda. Many people this. Vana mudende vane kumusha kwavo ngavataure zvechinyasarandi zvekumusha kwavo ngavasiyane nesu. Ndomashoko angu ekupedzisira. Thank you so much, DJ. Aiwa, ndotenda mukoma Jeff Judah. Thank you very much. Okay.